Guys, masirase tafamba bho tasvika, but yo tiri kutomhanya ipapa patakanonoka kumba. Tafonerwa nekambani yenhikini yakaisa yemaalarm, saka iri kubvunzwa kuti alarm iri kurira zvakamira sei. Saka tatarisa hatisi kumba, saka vari murodhi kutomhanya kumba, alarm iri kurira. Saka hatisi kuziva kuti kumba kuri bho here kana kuti zviri kufamba sei, because alarm inorira kana mapinda munhu mumba. Saka vatifonera vachiti ndimi here kana kuti chii. Saka tauza kuti hatisisu, saka vatotangawo kumhanya kumba. Pamwe vanotangira kusvika nokuti vatangira kusvika. So guys, just pray for us. I hope everything is okay. But mukweseni ingori pakuti hatizi kuti alarm inorira nei. Shaba robot. Hatizi kuti alarm inorira nei kana pasina munhu apinda mumba. But at least kambani yacho iri fast zvayo. Plus vanenge vanogara titira nezvimota zvavo. Saka guys, yes, tasvikira it's just hana dzedu dziri kungorova, but it's because toziva kuti alarm hairire kana pasina munhu apinda mumba. Yeah, so why yungorira from nowhere? So isu tichangobva paairport hatisati tasvika kumba alarm yorira. What's that? Saka pakaipa, but we just hope everything is okay. Yeah. Saka vatu vari kutomhanyawo izvezvi kumba. Pakaipa guys, we update you kana tasvika kumba, kana kuri kunzi takwanisa kuupdata kwacho. Ende tinamatire tirambe zvakanaka, because ndiri kumhanya.